Ladies and gentlemen, hazvina kumira zvakanaka vakomanaka. Musi wa 17 August, president wekuMalawi zvaaitwa kubvura udzwa, kubvurwa, kudhonzwa, tingati kuzvamburwa, kurikitwa on X nemaZimbabweans. Vakomanaka, Zimbabwe haisi nyika yekutamba nayo. This guy anga angobuda anotaura kuti met Zimbabwe President Idi Mnangagwa earlier today to offer our congratulations as he takes over SADC chairmanship tomorrow. I have assumed him of our support for him to succeed in driving the development agenda of the regional bloc. Ndo mashoko anga ataurwa nava Lazarus Chakwera achimwene. Lazarus Chakwera ndo mashoko avanga vabuda vachitaura. Asi chino chandazo tanga kuona panapa ndechekuti maZimbabweans avana kufara and mamwe maMalawians acho avana kufara futi. This guy zvasvika pakundishambisa kuti saka anodiwa kupi, anodiwa nani? Because president kazhinji akataura like Hichilema, Zambian president, anything chanenge ataura vanhu vese vanobuda votanga kucelebrate. Makada kumuataka vanhu vekwake chaiva vanobuda vachimudefenda like as usual zvinongoitika, but this guy nyaya yake kesi yake ihombe. Ndavhunduka ndatya kuti vanhu vanotori nehasha zvokusvika pakubvarura munhu kudai so apana kutonzi his excellence. Kuno kusaka ndiri kuzoona vanhu vari kubuda komana gara like this video because hapana kumira zvakanaka. Mwari kutaura kuti we were hoping you would be a different person who would bring difference to this hopeless grouping, but as alas you just went and without any trouble suited and fitted well in this grouping. So said, by the way, what really led to the accident of your VP. Actual but akutoratidzwa zvakawanda zvakanzi vice president wako yakangoita tsaona ari mundege akutotanga kutoratidza kuti chichakaita kuti anenge naita accident iyo because ndiye anga akutodiwa nevanhu vese vekuMalawi ende iye akazvifila mari kuti no apa zvakutoitika apa vanhu vanotanga kutoti tagati take na VP kuma election kwakuenda saka vakabati no ndobva pangoitika zvakaitika but vanhu vakuma-accuse kuti iye anokwanisa kunge anechikuziva. Mwabuda kuti you are pathetic Mr. Chakwera. Your very own SADC declared the 2023 election null and void, but here you are. This SADC. Oh, I'm telling you, my heart hurts that I voted for you, believing it would lead to a better future of our region. Our Zimbabwean brothers and sisters suffer and die in the streets and prisons of the diplomatic Mnangagwa regime, and you have forgotten them. Ukutoniswa nyaya dzimwe dziri kuitika. This comment inyatsobva nekuMalawi, anyatsoshaudwa kubva kuMalawi. Mwari kuti you are a shameless president. You know, guys, I don't even know kuti vakomana avo raramira kupi. Anyone anenge angoita mistake yekuti angosvika chida kungotoshaya kuno congratulate, kuno endorse, kuda kunobatana kana kuenda paside net this current regime yaMnangagwa ari kusara ari pama1. That's the situation iri kuitika zvinezvi. Vakomana I am telling you, vanhu vari kuda kumubvura. Mwari kuti did you address with him legitimacy issues? The last elections were not free nor were they fair. Did you talk to him about the arrest on civil society? Kupi akutoniswa manje zvakawanda. You can't just go there but don't congratulate kuti in the next chinji zvedu zvinenge zvakazodai so. You can't do that. You can't. No mistake yaitwa na Mr. Chakwera. Mr. Chakwera kubva vachisvika already, kubva vachiti vakutoya ku SADC summit 2 days before, because havatoto zvimazuva akavangori mumarounds avo, because vanonzi is the one president wekuti kunyika kwake hakumunakidze kugara, anomhanyira nyika dzevamwe. Akangonzwa kune chakati chaanenge achingoda kuflya, pamwe haana kuzvijairawo zvake, you know, unenge uri munhu wekuti maybe ari over excited chichi. Saka kubva ipapo achingotanga kungota kuzodai so bvaenda kuZimbabwe ma1 akangogara akangotangidza. Mumwe ari kubudo ari kuti shame, it's a norm in SADC, nothing special about it. The next chairing country is now possibly known. You can go on and congratulate them as well. Mumwe ari kuti garo panda muchira shandatadza kuchinzwisisa, but I'm sure ndo chimwe chacho. I'm sure ndo chimutauro chimwe chekwake. Mwari kuti congratulations before the event. What kind of protocol is that? Mumwe wakubvunza kuti chii chirudzi ichocho.
pasati patitwe event wakutokorokotedza chii, idzvene here, kupenga here, kupanduka here, kusarongeka here, idzungu here, chii? Ndo zviri kutaurwa nevanhu panapo kunzi event haisati yatomboitwa wakutoenda unotsvaka dzvene. Akanganwa kakuti vanhu vari kutamba nawo ndanani azvikanganwa maybe haana kunyatsonzwisisa zvimwe zvinhu zviri kutaurika mumastreets, but anyway rekedza timboona mumwe ari kuti you're a clown, stupid chimweni, how much did you pay you how much did he pay you? So you turn a blind eye on the suffering masses in Zimbabwe because of your greed, you son of Derira. Says the inability to hold each other accountability is problematic. What this chairmanship position achieves for the region versus the wastage of tax dollars in comical. Okay, what shame on you. What are you doing to say on the human rights abuses, imprisonment of democratic activities? You know, this guy a lot of things munhu wekuti pamwewo kana chipfuva chake chisina kunyazosimba komanaka ndikumunzira tsitsi this guy, because that president kuti kunyika kwake kakanzi ana kana chaari kumboita ikoko. Saka I'm sure kana atoni zvaanga chitoita kutomboswerera ake achiverenga ma-comments no type yemapresident acho, because semunhu wekuti hana chaari kuti akangopinda akangoti akomana sekuri hana komanga zvimboita rana ma-ministries enyu ikoko bo continue. It's like that's him, that's him, ndo the guy watokutoa nezvegapana baromoti shame on you. Pakashata shame on you futi shame on you akawanda. What are you going to say on the human rights abuses, imprisonment of pro-democracy activities? Mwarukuti disgusting. Wakuti size achinchi mwakunyora chibitaro chekoko. Mwarukuti don't forget to give him notes on making the deputy jump without a parachute. Vatosangana obva umonesa kuti deputy anodzimwa sei, ndo imwe nyaya yapo. Aiwa, but madepute kunogwa hawo hasechi balance zvingatopereko, ingatota the other way around. Zvingatoshamwari kuti thank you Mr. Manigirigini, but zvamaita izvi zvinoda muchiita muri kunyika kwenyu uyaba anyatsonyora neshona. Mwari kuti you are enabler to the suffering of the Zimbabweans. Urikona zvakutaurwa. Because of you want to congratulate someone without knowing zvori kumboita. Pamwe mapresident ese avanambozviita izvozvo kuti tobva takuendera. Just need this guy. We expected better from you, Mr. Chakwera, but you very disappointing. All right. So you see, like everything is on the good direction. Because he pachake is that guy who's guy zvakawanda akangona zvinhu zvingoripo izvo, like what he's doing munyika kwake zvanga zvichikoita ngoti zvese it is well. Ngatitoenda takadaro, like inene tikura taingonzwa kuti kuMalawi kunoona vane mushonga, kuMalawi kunoona vanodaida, ndo zvatakakura tichinzwa. So inene ndakatozozviona kaizvo so vakutaura kuti this guy haana kana chaari kuita kana ndikasika mushonga yacho todza kushandira naye kuMalawi kuchinji mukuita kuMalawi mimi ndodza kushandisa mushonga. Ndipo ndakaona kuti chinja chinonzi witchcraft it doesn't exist at all. Achishande chinoshanda kune vamwe vanenge vachizviningirira, but asi ndakambonyatsoona panonzi munhu aturwa, because kana achinge achinzi asingadiwe madini kusadiwa kwari kuitwa ikoko obva aramba achingonzi ari kutonga ungosvika ungoti zvozvo zvatakati tingoenda ndizvozvo. Vari kuti people of Malawi, please vote this out next time. Okay, mwari kuti mubvisei. Mwari kuti how do you support an illegitimate person, useless? Mwari kuti it's pathetic to someone of your standing who believes in Christian values to ignore the plight of the oppressed and persecuted for standing for their rights, or because of 3 pieces of silver. God will judge you, baba. Ndo zvakakubuda panapa kuti munobhiliva muchitendero baba, asi utsinye unoitwa muZimbabwe hamusi kuona baba. Ameno zvamungori baba. Ndo mamwe mashoko andiri kuona panapa ari kubuda. Umwe ari kubuda ari kuti Your Excellency, I understand that you also presiding over a dead economy, and I wonder how you are going to support Zimbabwe, looking at the fact that the other's back is bent and the other one has a bent stomach or finish. But he can atoya kuma pastures, that's what I believe, because kana iye nyika yake shonzi iri zasi yake iri iri pass alright. Dzimwe dzinoonzi imwe nyika iri down big, but yake zvikunzi imwe iri pass, saka yake which means iri pass.
ndozvikutoitika. Saka kuno pamwe ari ndo vangatomubatsira, that's why ari kutouya kutotese kuti sai unolinga nawo kuti pamwe vangakwanisa kungomudzawo kuti kumana ndimune investor kunyika kwangu. I think ndo zvaatowirawo zvake kuti atotsvaga mainvestors. These guys vakutoti chitoya henyu mutoinvesta uchi kunyika kwangu is open for business wo, kana muchidawo mungondibatsira kuti zvinhu zvikwanise kuita bo otanga kuti zvako kana pa connections ndo maonera ndikuzviita. Umwe ari kubudawo panapa ari kuti you are pathetic, yet hundreds of opposition activists in jail illegally. Maybe he doesn't know that. Maybe ask this, or maybe atarise zvinhu chinenge chichiata kwa government. Kune vamwe vanosowe kuti ukamunza kuti kwakati kuti chakati sonika aterere anzwe. I think ndo type yevanhu vangavadai so. Umwe ari kubuda panapa ari kuti shame on you son of okay, Aaron, you embarrassed to endorse stolen election. Mawan makomanaka pakutozodzwa kuti mwana wachifere ndozvakubuda pamwe. Looks are so deceiving. How you look and how I feel sorry. Those who voted for you are nonsense. Go back to Malawi. That's why you deferred your VP. Vakomanaka nzi wakaita kutsenga VP wako. How can you endorse an illegitimate president? Did you read the CM report on 2023 Zimbabwe election? Maybe he didn't. Maybe I was in. But you know the funny thing is, na Hichilema ndo vanhu vekumentionwa, the same people vekumentionwa kuRussia paipa pakaendwa navamnanga kwa Russia, ndo vanhu vakamentionwa yakunzi izi America vamene zvaingoti tizonyaya maneighbors edu apa una iri kuzodai so chinopa zvinhu kunana Zambia ne Malawi, ndo vakamentionwa. Saka kuti unyazoona kuti I don't even know manje ndopa kuti vhiringidza manje, but nyamba mama ari kufunga kuti mwana anogona kuva bribe or zvake something chaanogona kuva bribe nacho, but I don't think kuti angakwanisa kuva bribe. Akunzi why uri kuze wazoenda unolinga ikoko. Saka vanhu vakutongoti adai zvakangoitwawo zvese ikoko. Mwari kuti you are a fool of a president. That's why you killed your deputy. You know very well that rapist did win election. Yeah, we are too much. We are ganyanyisa. I comment again. It's direct. You kunanga. It's personal. This one is personal. Yo. It's too personal. Omanaga. Marutu. Well done. But next time, Musa Zeta zamuru kuita izo. Oh, okay. Maruti. Building a new Malawi with criminal ED, you are also too funny. Say, ay, pakashata. Shame, Chakwera pathetic, sucking blood of suffering Malawians and Zimbabweans. Maruti, Lazarus, is it you who employed all your relatives in Malawi government? You're the man. Oh, pakashata. What? Azageza haba zake muri yese, dzinzarese, pindai pabasa ndatopo. Chakwera. So apana vazvisiri ndakuna nyika dzanzara ndo zvandakutoona panapa one mwari kubudawo ari kuti you are very funny man of God. You seriously expect a blind man to lead developments? Why this thing did not jump him? Because he is the worst president ever in the SADC region. Pakashata nezvanguva it's rotational kasaka chinoita kuti ngonzi tikapedza kupa vatopa todai zvichingenda zvakadaro handiti ndo pazvakazongonosvikira. Saka zvekunzi uyu chinga mujamba vanhu vanenge chitoshuwira kudai zvadaro, but zvinozongoendawo nepamwe rumwe atoti foolish baboon, majaira kuuraya nekubira vanhu in the name of Lord. God will punish you for being an wendiri ndakataura manaka. Please sorry umro mumwe ndiregerero kuti ndisatidaidzire weidhiro manaka pashaudwa munhu, and I am sure kuti vamwe mune muchiona nemafamilies azizotondiri mamwe wedzi ndimatauri, but that's why ndangojambirawo, but pari kushaudwa munhu ari kutonzi uri ndipapo. Saka mwari kuti budo ari kuti you can support him to oppress people of Zimbabwe. It's okay stealing election also. All right. Mwari kuti Chakwera, you are mad. How do you congratulate someone who rigged the election? Nonsense, president. You are just part of the red group leaders who causing misery on Africa. I don't respect vampires like you who feed on the citizens' blood. You are a shame of a president. You don't care about the millions of Zimbabweans living illegally in SA. You say stuff back, then black people are so stupid.
they vote these hyenas. You always put people from Congo in cages. They in Malawi. You don't want them to integrate living normal life because you think they see animals. Hey, yeah. I know the statement is I still remember richinzi richitaura na Chilema zvinzi pamunosarudza mapresident sarudza izvile ngwaru because uchasarudza mapere haikona kungochuza usarudza mapere apezera ako yakutokudya ndo zvandakutona kuti yakutonanganiswa kumapere kwakwa vakutongomuti mungori kokusaidi kumapere ikoko ndo zvakutongotaurwa nevanhu panapa kumanaka vanhu vakatsamwa nokuti what's the development agenda you are talking about or of which the continuation of brotherhood, stealing, corruption, dictatorship, silencing critics, etc. in your respective governments are used to support and follow you on your run to your president, not knowing it was only the accent, nothing to offer, nothing. Anza amuna chekupa chekuisa pa table hapana. Ndo type ya vanhu vaya anonzi what do you bring to the table baba? Hapana chano kwanza kunyatso explainer. Anogona kuti ndokwanza kuzodaisa ende vanhu ivava ndo vari kukonzeresa ma problems. Zvizoita kunge vamwe vanhu vema opposition vese vari useless vanonyeba like cause uyu uka a breaker record. Imagine kuti vanhu vese vanokusupport kuti ngatimbotsaya mbuiso uyu pamwe zvinhu zvingaita nani ka. Zobva zvatodzokera kutoita wese kwenda zasi zvokuti vanhu vatanga kudemba kuti anga aripo yaka akatocontesta tinotangidza akubalaka maruzoti. That's why Malema said it's a brothers club. You just come and drink coffee and say nothing. Time will tell. God is in it, right? God is in it. But I'm going to do Zimba, right? Saka ndo nyaya iri panapa kumana iri kuitika. This Chakwera boy apinda mawana apinda business mazimbabwe nzavasa nokudherera kana mazogara pazvese zvamuchaita muupenyu musafe maka underestimate kana kudherera chinhu chinonzi muzimbabwe because mangwana chinokuisa maproblems. Munhu anonzi muzimbabwe asi wekudherera muchiita zvinhu zvakadai so zvokuti unobva uyapona utokati congratulations chichi guys ndo zvazongoitika ndo kwazvangoperera.